Makadi mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yemadziva kwatashanya mukati meumwe musha kune dambudziko ratasvedzerwa zvichinziwo zvichida mungabatsirewo kuti nyaya yavo iite zvakanaka. Rega tisangane nevaridzi vemusha tinzwe kuti zvakamira sei. Baba Makadi. Aiwa, isusu tiri vatano. Mungatitsanangurirewo here kuti chii chiri kuitika mukati memusha wenyu uye chii chaita kuti nhasi tizoshedzwa? Nyaya iri panapa ndeyekuti yatakaunganira ndeyekuti mukadzi wangu pandakauya netisheti yewaiti aindinyima bonde. Saka andinyima bonde takagara. Aiwa, ndiri kutaura kunyarara. Saka zvadaro ini ndokubva ndawanawo mukadzi ndichiedza kuti ndinopona. Saka dambudziko raapo manje raita kuti mushedzwe nderekuti ivo vari kunzi adzimai vangu havechidika mudiki kune vanhu ndiye ane dambudziko ane pamiri. Pamiri pacho pane 11 months. But chiri kundinetsa kumapostori kwese tiri kuenda kutadza kunzwisisa kuti maprofita ari kutaurawo nepamwe. Saka kwatiri ikoko tichienda kumapostori tiri kuzonzi akagadzirwa kun'anga. Kune akaenda kun'anga akagadzira amai ava izvozvo havasi kugona kana kubika kana kufamba kana kuita sei. Saka ndo zvinove zvinhu zvandoomera pamusha uno. Pane boboto ini nemukadzi wangu nenyaya yaamai ava. Ndiri panoda kuti ndinyatsonzwisisa panyaya yemimba iyi. Mati kumasowe muri kunzi chii? Kumasowe zviri kunzi pane munhu akamugadzira mukadzi kuti nhumbu iyi inokufamba havasi kugona. Hapana kana basa ravari kuita. Kuwacha zvese hapana chavari kuita. Alright. Saka madzimai enyu mamuchigara nawo ese panapa here? Kwete, uyo anogara kwake. Ava adzimai engu ndovandogara nawo pano ndomusha ndisu tine musha uno. Alright. Mai guru, ndiri kukumbirawo munditsanangurire kuti muri kunzwa sei nesituation iri pakati pemusha wenyu? Nditori hasha ndakabatikana zvisingaiti nekuda kwababa. Ndaivatsiura regai kudaro mafambiro enyu uye matangiro avakaita baba vachifungwa kuti vari kundiwanzira. Vaita kunge vari kuenda kubasa kuri bhizi maningi ombonyepa kuti vari kuenda kumusha. Kumusha kuya ndimbofonera tete vari kumusha vakasvika here mhofu zvonzi havana kana kusvika. Asi nhasi tiri pano nemunhu wavo uyu. Saka imi makazvitambira sei muchiona pamba mavaviri? Hazvitambirike, zvinorwadza. Togara takadai so ndinoita zvekudii asina tongonyara hangu kuti pane waripo. Saka mukureva here kuti nyaya iri kutaurwa yekunzi mai avari kunzi vakanogadzirwa, muripo here pakuita chinhu ichochi kutaurwa? Handipo. Ndinoti mhendo vadii kubvunza kuna vanga vavatsanangurire. Aiwa adzimai, tinokumbira kuti mundiregererwo adzimai. Kana kuri kunzi kuripa ndokuripai nemombe. Tiende kuneko kwamuri kuronzwa kuti ndokwamakaenda. Maprofita haangambonyimi, maprofita anoona zvisingaiti. Ari kuti pane kwamakaenda. Kuenda ndakaenda. Pandakaenda kunobatsirwa mashure nokuti ndandatambudzika ndandashungurudzika. Chikafu vana vasati vaenda kuchikoro. Handizvozvo hazvo. But tiri kuti zvino ndochidii mutoro wandinawo. Ndochidii ndokukumbirai kana pane zvamunoda ndokupai. Asi mabatsira amai ava. Mai ava vabatsirwe zvakanaka. Ini handikwanisi kuvabatsira, motobatsirana mega mega muri ikoko muri tumu. Hamusadaro. Mautozviringidza manje. Ini hangu sekukumbira kwangu ndewekuti dai magona mabatsirana dambudziko renyu raita zvakanaka. Handizivi mune hama dzamamboshedzawo here? Handina hama kana imwe chete ndashedza, ndiri kutonyara. Zvinonyadzisa kuti ndivashedzere zvakadai. Ndokonyara. Asi zvikanzi zvinhu sorry zvandiri kutaura hazvinyatsoti, but dambudziko pane parinokura zvekuti harichade mumwe chete. Vakuru vanondichera chimwe achitswanyeinda. Imimi sekutaura kwamuri kuita nekuda kwaita dambudziko muchazoita sei kana musati maudza hama kuti hama dziungane? Ini ndakatotarisa kuti musi weSaturday ndo pane pakaungana vese vanun'una vangu nevakoma vangu nasisi vangu vari kubva kuLondon varipo vari kupinda musi weFriday muno.
saka ndanchiti weekend iyoyo ndiuya ndichataura dambudziko rangu but ndakazoona at last kuti apa ndiri kuwedzera mazuva handizive kuti ndinosvika kupi nemutoro saka ndati tikasire kuti kugadzirisa mutoro wacho tichiri tega pasina ari kuziva vanhu vakawanda vanhu vakaziva hazvinonetsa. Okay. Vanokwanisa kutaura neni ramai mai guru tovazunguzai vari kunzwa here Mukai unotaurwa nemi unotaurwa nemi nai muri kunzwa sei Nyama dzangu dzinorwadza. Eish. Mungandiudze here muchidimbu zvii zviri kunyatsoitika Ndakazotakura mwedzi yangu yadarikidza ndane 11 months. Ndambotaura nababa amenu kana munga muchinzwa vachitaura kuti maimboenda kwamaenda kwakasiyana siyana kunobatsirwa zvichinzi makagadzirwa mungatsanangura kuti zvakanyatsodii Ichokwadi ndaimboendawo kumapositori ndichienda kuchipatara. Zvino vari kunditi kuchipatara kwacho hanzi endai hamuna dambudziko riripo munozouya kana zvava nani. Zvino ndakushaya kuziva kuti chimbori chii chiri kudaro. Kumapositori vari kunditi ndakagadzira. Ndatambudzika. ko ana chiremba havanaedera kumbotarisawo kuti vanyatsonzwisisa kuti zvii zviri kunyatsoitika like Ana chiremba vari kuti hapana dambudziko, zvese zvakanaka, hapana kana dambudziko. ngazvakaoma munogona kundianyu kuzorora zvokusiyana munogona kutaura makarara alright. Hamuna kumboita here kana zvekuinjuswa zviya mana chiremba anzi vanoinjusa Vakati hapana dambudziko riripo, hatina chatiri kuona, zvese zvakanaka. Asi mwana wangu haasi kutamba, ndozvinondinetsa. Vari kuti hamuna dambudziko asi mwana haasi kutamba. zvakaoma. Maiguru muri kunzwa zvekutaura mwoyo wenyu mungave makatadzirwa asi imiwo semunhu wemukadzi dai marerutsa mwoyo dai zvaibvira maingoonesana nemurume wenyu kana muchida mawitness mofonera vanin'ini hameno ana tete hameno ndimunoziva hama dzenyu muchivazivisa kundo zviri kuitika uyezve kana muchiripo moripwawo hama dzenyu dzichiona. Inini nehasha dzandinadzo matauriro wangu achitoita ndatoti ndaenda ndiri nezvimwe ndatowedzera futi kana kutodzokera futi kwandakaenda kuti zvinhu zviya zvaakuita zvaakushanda nekuti nguva yandaitofona ndichitovaudza ndatombowana nhamba dzavo ndichitombovafonera siyana nemurume wangu achitombondituka saka nditoshamisa ndofunga kuti pamwe ndochidiki kwandiri katoona zvatori munhu mukuru kwandiri tori nehasha dzisingaiti zvoda atoramba achitomborwadza. Munoona wangani 3 vakura sei pane form 1 negrade 5 negrade 1 atori munhu mukuru inga zvakaoma. Saka baba makuita sei ndachikumbira ndibatsire kukumbira regera kuna mai Tapiwa kuti amai awane kurarama zvinogona kuregerero hwenyu nderekuti vapone vasununguka handi vasununga mumhanyiso kuenda ikoko futi mautamba nemwana futi kupi apaya mambori nyepa kuti hanzi bonde haiwa ndenda kuzoda here bonde apa kana kuti maada kutongoti asununguke muone kuenda futi aiwa ndiregerere ndasvipira matepasi handichada inema pane vanhu inema musati autodzokera futi nemiwo kwandakaenda kuti mese mutorari zvima zvakaita mutorwa afere mushamedu ngozi ine yakwandiri ine yakwamuri kokuvana venyu amero aiwa musatadzora imwe muna mai munobereka munorwadziwa aiwa handidzorwi nemi dai matokumbira baba munoona kuwedzera 10 pazana pamatauriro amakuita dai matokumbira manzwisana maiguru imimi makaenda kupi ndekupi kwamakaenda ndakaenda vasekuru mabhunise ndo kwandakaenda rubatsirwa ikoko ndatomudzwa neshamwari yangu ndiri kunetsekana ndatomuudzawo kuti ndikufonera girlfriend nditondituka hameno zvaenda munyepa baba ivava vachiti kumba kwazodini zvazodini zvakutobudikira girlfriend yavo asayiro vangu akati handei ndakaenda nobatsirwa izvo kaizvo ndakabatsirwa nasekuru zvangu zvakatoita yakatoparara kare sadaro kuvana tinoita
Wana wani pamaimboenda maenda nawo yantu ana maindisira ndizvo zvazvo asi onai pasituation yatakatarisana naye mukadzi uyu akafira musha medu kuno inkozi musha medu menyu imi imini kama munogona kungoenda mukumbira kuna sekuru wenyu orapanwa aiwa anoendawo kwawo ndakatonzwawo nemumwe wachanzwawo nemumwe kwawo iko taniita kufamba mapostori makandita mega ina namanya kufamba kaina atongonanga wana wani Eish. Dai maregererana ndakutongokumbirawo semuenziwo pamba penyu kuti dai manzwisisana matenderana zvamunotenderana isu hatigone kumira tikudzai kuti tiri panai muchidai so imi ndimunoziva kurwadziwa kwenyu ndimunoziva kuripana kwenyu kwamunoita but dai makwanisa kuricha in agreement yekuti zvinhu zvenyu makuita sei way forward because apa zvikazenge zvinhu zvine kudeuka ropa mukati dambudziko racho rinenge rakurisa. Inini kubatsira kwandingatovaite ndepekuti watoendawo kwasekuru kwandakaendawo nokubatsira kwandingatovaitewo sekuru vatowakuru vatoitawo mhiko dzavo dzichaitawo papi ipapo kuti baba vanobva vasvipa mate variko ubva wafusira variko ikoko ini ndisipo upenyu hwangu chirega ramba kuchitaura upenyu hwani ndanyarara zvangu ndakumbira muri Zimbabwe ndiyo nyaya inosiririsa yatafambira muzuva ranhasi. Matiri tiri kuvillage kwani kuno? Tiri pachiuri kumadziro. Pachiuri. Alright. Eish. Muri Zimbabwe manga muchingozvinzwira isu tiri kuzvionera pamuno sefodya. Eish. Zvakaoma. Tichange tiri kuzivisai zvinoteera. Ngatisanganei muzvikamu zvinoteera. It's bye bye for now.